It's something when you are turning 18, you are allowed to do legally. It is our right. It is not something we have to beg the government to assist us with. This is why we are standing here today, saying that if SADC chair declares this election free and fair, then we are going to have serious consequences. We will fight for our voices. We will fight for liberation movements like Zanu PF, who are standing with SWAPO to try and support their rigging, to try and support each other in their corruption. We as opposition, as the Ladies People's Movement, will stand in numbers for our people who have been denied that right. We have also seen instances where results are being cancelled with a pen. The original result where an opposition party has won is being cancelled, and then they allocate less numbers to that position, and then SWAPO all of a sudden miraculously overnight wins that constituency. But then in the papers, when they take pictures, you are seeing clearly the part where they have scrapped out the actual vote that that opposition party has won. Today we are saying that enough is enough. We are standing together united as opposition leaders, and we are saying we're going to fight for the democracy of our country. We want answers from the chairperson of the ECN. We want answers from the SADC chair. When they declare this election free and fair, we want proof as to what gives them the right and what authenticates their opinion. Right, hapasi kudyiwa rinopisa paNamibia zvamanje manje pari kupisa. Ende shoko huru riri kubuda ipapo nderekuti Zanu PF yanetsa baba. Zvamanje manje Zanu PF is trending, and Zanu PF iri kurira. Iri kurira. Ende dai kuri kunzi makadzi ka. Dai kuri kuma playing cards Zanu PF tingadai tichiti yanzwa nekupiwa cheubenzi. Ngonzi cheubenzi pakashata pari kupisa zvamanje manje. Greetings, good people. My name is DJ Oli, and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri pana pamuzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana unga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuti aseni nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, video rekutanga mariona ndine rimwe video futi randoda kukuratidzai mashura manenje ari kuitwa neZanu PF. Same skiri yatakangorohwa nayo muZimbabwe iyoyo ndo same skiri iri kungorohwa nayo vanhu paNamibia apa nditika. If you remember, results averengwa results vanyorwa vanamirirwa panze paionekwa nemunhu wese vatanga kucirculate on social media, but paakazwa announced official results yanga yaimwe nyaya. Do same playing card iroro riri kutambwa futi neNamibia neZanu PF kuNamibia. And I believe and I understand kuti mukuru weZEC ariko ikoko, Madam Priscilla Chigumba, vari kuita mutactic wavo, but vanhu vakaonera zheti manje vakadongorera vakaona kuti iwe chimbomira kuita iyoyo. Saka right now vari kutoziva kuti if Zanu PF kana iri involved irigging, saka vakamirira kunzwa kuti SADC chair kuti vacho vakatumwa nachairperson kuti endai mumbonoongorora ma-elections epaNamibia kuti zvakamira sei, vanodzoka vachiti chii. But vakangoti elections were free and fair, takutangira ipapo because hanzi mamwe maresults ari kutodzimwa, uri kutoona pakatodzimwa nepeni, umvaona panyororwa tumwe tumaresults, and then SAPO inozongonzi yahwina chiripori-potyo pakaipa pari kupisa handitika. Ndonyaya ndiri kufamba nayo zvamanje manje. Ndisati ndakuratidzai video rinotera ndoda kuti ndimbokuudzai nezvegwenzi riri panapa rinonzi tapedza basa. Gwenzi iri riri kurova zvamanje manje ndo riri kushanda.
saka iwewe kana uchida gwenzi iri budikira pazengeza 2 kana kuti fona pamanhamba ayo ari pasi ayo. Chingave chipi chirwere chaungangofungire aiwa kanatural herb and iri gwenzi rakavhenekwa rikaongororwa kunzi aiwa rakakodzerwa kunge richishandiswa nevanhu, saka bata namba dzirapo woita sei wobatsirwa nditika. Right, regai ndikuratidzei vhidhiyo rinoteera muzvionere mega kuti vanhu vepaNamibia they are not happy and we might have the same situation yatinayo kuMozambique kuti vanhu vachapinda mumugwagwa vachiratidzira nekuti havasi kufara nemashura nemaninji ari kuitika munyika yavo zvamanje manje nepamusoro peZanu PF. Handitika regai tinzwe avo kuti vari kuti chii nenyaya yava. Oh, sorry. Well, thank you very much. We are gathered here at the Mekio Hotel in Windhoek as the Land-Based People's Movement political party. Of course, we know that other political parties are on the way in solidarity. We are here simply to say that SADC and the cabal in here must condemn ECN and the whole process. I'm told that, I have not seen the report, but I'm told that they are maneuvering around and using very fancy words not to condemn, pointing out issues here and there, but it's not issues. Here are material misconduct and corruption and ECN rigging in connection or in support with Zanu PF thugs that are here who are engineering our democracy. So we are telling SADC here, and we want to send them a strong message to say, don't maneuver with good words. Don't try to have your bread buttered on both sides. Condemn ECN, condemn Zanu PF influence, condemn election rigging that is taking place in this place. We are here, and as the young people of this country, barabandizoziwo zvangu apa kuti SADC chair vanokondema election rigging on what grounds, because ivo vatoriwo nerekodi yakaongororwa nebato ravari kutungamirira iroro kunzi your elections were not free and fair, but paukama nepakuzivana nepakuwirirana nepakuita madhiri vese vangonzi aiwa tangoti tingotaura kuti vanhu vasazotigaire kuti ndozviripo. But apapa kune dzimwe nyika dzakafanana naMozambique nanaNamibia ava vari kujamuka ende hameno kuti zvinopera mushe here ikokoko. Siya comment section utaura kuti mafungiro ako iwewe kuti ungaudze mbavha kuti iudze imwe mbavha kuti isabe here zvinobuda here. Of 71% who will ultimately and subsequently decide the direction of this election. We are saying we are condemning SADC observers mission for trying to be very political, and in fact not just SADC but all observer mission. The other one, ECF, that is led by the chairperson of Zimbabwe's electoral commission. I mean, what can Zimbabwean chairperson of that commission tell us about democracy? Madam, the other one, AU, is the former vice president of Uganda. Currently, she's serving as the special advisor to Museveni. We know what Museveni does to political opponents in Uganda. What can these people tell us and teach us about democracy? They must behave in here. They must come out and condemn ECN and election rigging. We don't want these fancy reports where they say there are issues. There's no issues. Here are material election rigging taking place in Namibia. And this message should go out to everybody. We don't care about the reports because we know that these reports are and we know these reports are drafted. Varitoziva kuti aiwa paukama nepakuwirirana kwavo vanongoita zvinhu nechase panonzi pachizivano pachikamarism pakaipa. Handitika ndine mashoko panapa coming from Owen. Hanzi common registration in South Africa zvanyore, it's easy now. So all you need to do, you just need a valid passport and then get in touch with Owen on the number below. And then after, when your company is registered, you will open a non-resident business bank account with FNB, and it's going to be easy for you to use internationally. You only need a bank app
chete chete zvatongopera izvozvo zvakatoendwa. You can do online transfer, you can do online payments, you can keep your money safe in there. Don't have to worry about inflation and so ndonyaya ndokufamba nayo zvamanje manje. Ameno kuti imi munoti chii nazvo zviri kubuda paNamibia apo ma1 and zvaiswa pachena zvese kunzi bvu kunzi Zanu PF tikuiona mabasa ayo airi kuita tikuiona, but takangomerera kunzwa kuti vari kuti chii muripoti mavo. The moment yautaura kuti it was free and fair takatosumudzana ipapo nekuti tikuziva kuti vari vari kubirira. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, thank you very much for 54,000 subscribers. See you in the next video.